Bentley product. Sitting on the troops. What it sounds on this shit? Green money with them, Mr. Crit. Richie Buddha Ndongori Ngakuma Pasua Ninora Bandaka Ige Kuma Buddha Sua Nakundikana Dareka Shese Sharamba Nadana Mwari Wako Auye Hamira Deni Bari Kurwa Neni Bari Buddha Kutondo na Nene Amaiwe Dareka Shese Sharamba Opedza ndindorota ndirere vanouya kuhope ndirere transport yeusiku mapere sebofu ndinoramba zvangu ndinyerere ndamboedza kunamata postori ndamboedza kufamba mumagodobora enda zvese zvaramba ndadana mwari wangu auye amire neni vari kurwa neni vari kuda kutondonda neni havatodi kusiyana neni ndaedza zvese zvaramba ndadana mwari wangu Dengari na mambo haiwa dzisi nyambo vaya pamorwa neni ondibvunza munochemei muri bhizi kurwa neni ondibvunza munochemei zvirevetenge nyambo ndiri kufireiko pasina muripo guva roti pakatorwa chikwambo ndotoshinga kuzvitura kuna mambo ndamboedza kunamata postori ndamboedza kufamba mumagodobori zviri kunzi vavengi vangu havarari vanoda ndiite sei nhai mwari ndaedza zvese zvaramba ndadana mwari wangu auye amire neni vari kurwa neni vari kuda kutondonda neni amaiwe Bentley product. ndaedza zvese zvaramba ndadana mwari wangu auye amire neni vari kurwa neni vari kuda kutondonda neni havatodi kusiyana neni opedza ndinorota ndirere vanouya kuhope ndirere transport yeusiku mapere sebofu ndinoramba zvangu ndinyerere zvese zvaramba ndadana mwari wangu auye amire neni vari kurwa neni vari kuda kutondonda neni havatodi kusiyana neni ndaedza zvese zvaramba ndadana mwari wangu Dengari na mambo haiwa dzisi nyambo vaya pamorwa neni ondibvunza munochemei muri bhizi kurwa neni ondibvunza kuti unochemei ndizvirevetenge nyambo ndiri kufireiko pasina muripo guva roti pakatorwa chikwambo ndotoshinga kuzvitura kuna mambo ndamboedza kunamata ndamboedza kufamba mumagodobori zviri kunzi vavengi vangu havarari vanoda ndiite sei nhai mwari Bentley product. Bentley product.